ndikangana here takadzidza tese wani bvisa maski iwe ndakadzidza newe pahama iwe bvisa maski izve sedzera ndikakamwa here asi sedzeri iwe long time kani iwowe uchakutsvuka kundodarodaro kana kundondikawo zvinonaka manaka zako aiwa kuya zvinonaka kani tiri raiti zvinodini aiwa ndinofamba mutauni pane zvadombotarisako chichi zvadombomunguziya ndiri paoff saka ndiona kuti zvakamira sei otherwise wanga wachona okushandepi kweyo ushanda kubhenkini kubhengi bhengi nezvawakaita nebasa inoshandepi inzeso nemajo ibhengi ripira roshanda rayadai sibhizeti iwe kutaura mazwi mairi kuti kuchuwa steward cabs zvese unosenze pi exactly ndoshanda kucabs assistant manager koyo ndakafunga kuti utazvokutsvaira tsvaira ndo assistant manager uchifeka udaro kubhengi no I'm working for this NGO utori paoff for now ya havati vamwe ndogona kusiya kubhengi kandoshanda kubhengi uchida asi vekutsvaira varipo senze aiwa kwete ndo assistant manager kanika majokes ako waingoita tiri kutyora